peka alopinda mudare akapfeka mburutusi. Hanzi kwa munopinda mudare pakapfeka bhurukwa hanziko. Wada kundishora. Hanzi muda kushora sekuru here kana munonezva makuda kuita ka. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Hanzi ka ngati mworesaneika munesa zvanza moti makadiko na ile asekuru. Ndori kutarwa sekuru vakumutsa hanzi muri munopara here vazukuru ndori kurukuru na sekuru. Kwa mabva mazuzo ndamaona. Hanzi kwa munobva matambudziko sekuru vamaona. Ziroroka. Paita pwere yatuzikana. Hanzi paita mwana kana kuti murume mumwe chete kana kuti mukadzi mumwe chete adzuzikana pakati pamuri ipapo. Zvinochirega ndichireva kuti ave nemanhake. Tora mvura umumwaye. Hanzi rega ndichitaura hanzi tora mvura umumwaye kuti zvive zvakanaka. Zvinoregai nditi zvamauya zvanaka handiro. Hanzi regai nditi zvamauya zvanaka. Muzive nzira ndiani akupangirai? Hanzi muzive nzira ndoshona yaitaurwa kare kuti muzive nzira ndiye mufambi wayo. Ko imimi akupangirayo kana kuti akuudzai ndianiko kuti mukwendere kana kusvika pano. Hanzi ndiva ava tateguru vavaratidza. Musha warema hauna kumira manhake. Nhasi woti vakubereka pwere zive nemanhake. Hakuchina manhake. Yana uiripo. Hanzi pamusha penyu makabereka vana ava makati aewa vana vangu ndinoshuwirawo zvakanaka. Asi nhasi ava madzudzo. Zvinondotarira. Hanzi vatarisa. Vana vatekaira. Hanzi vana venyu vauya. Zvavauya pano. Hanzi zvavauya pano. Vana nhau iripo. Hanzi pane nyaya iripo. Hapachina manhake. Hanzi hakuna chakanaka. Zvino nhasi uno ini ndinoyera mugaradziva. Hanzi ivo nhasi uno vanoyera mugaradziva. Riripo rakaitwa. Hanzi chiripo chakaitwa. Papwere idzo. Pavana venyu ivavo. Hakuna chakanaka. Hanzi hakuna kana chakanaka. Ko mazangei vachipindirana. Vachipindirana mukati memisha. Pakati medzimba dzavo. Ishona yakakura. Hanzi pakati pevana venyu. Chikonzero chii vachipindirana mudzimba dzavo? Ndotarira zvino paita raitwa. Hanzi vatarisa pane zvakaitwa. Anga atirega ateye mukarangawani. Hanzi anga atirega achiteyawo kana kuti kugadzira mukadzi wake. Zvino wabatwa. Hanzi aewa zvino uyu ndiye abatwa. Iwe newe neuyo muri chinyi nechinyi? Hanzi imi neuyo muri ukama hwenyu wakamira sei? Ndiwasawira wangu. Zvino mukahomba rume yakunopinda mupamasawira. Hanzi homba rume yakunopinda mupamasawira. Zvino ndikatarira nhasi uno ave maipe. Hanzi vatarisa nhasi hakuna chakanaka. Upenyu hwashata. Revai kana mune rekureva. Hanzi kana mune chekutaura tauraika. Pamusoro ila. Nyaya yangu yakafamba sokudai sekuru. Uyu ndisawira wangu takakura tese. Tinogara kumaraini mamwe chete. Inde. Takakura tese. Uyu mwana wangu mukomana. Inde. Uyu akagara kumucheto muroora wangu. Inde. Uyu mwana wasawira wangu Gibson. Saka mwana aroora
tikafara tisina sabura kuti mwana aro inde tinofambidzana chaizvo ekani saka zvazodaro ini ndinokuona kwandaita ndiri pamba zvezvi uyu mwana wangu akabuda akaenda mutsvaga zvaanotsvaga zvekuti ariitire mhuri yake uyu shamwari anopoti achiuya ndakambofunga kuti pamwe kutanga hausi vana vaitamba vese pandakazoona mawire agibsoni asina kumira zvakanaka ko iye ari kuti kudiniko hanzi ko iye mukadzi wacho ari kuti iwo kudii ndakambomubvunzawo matambire aunoita neshamwari yemurume wako akangoti kuti aiwa mama hapana zvatinoita but ini semunhu mukuru ndakatozviona kuti napafamba satani ko nhasi chagodza musvike pano inauye kuti matambura paita rukwa nhasi chazoita kuti musvike pano inauye kuti pane kugadzirwa kwakaitika uyo pazoita ruukwa kana kuti paita mushonga wekuti ayewa muchibata riva renyu makatiya mbeva munobata mbeva dzamabata ndati ndiri mugaradziva hanzi vati aiwa ivo vanoera mugaradziva kana zvadai zvinohomba rume apa china manake anda kutsunurwa raakaita richakaere manake hanzi kune mukomana uyu ada kutakanurwa kuti raakamboita riye zvipere agare zvakanakawo zvakare adzokere pakuita sei ndipe kuno matsimba iwoewa hanzi chidondipai mvura iyoyo kuno ko iwe paienda mwana uku wainyararire hanzi ko imimi paienda mwana uku makanga muchizvinyararireiko ndakamubvunza mwana uyu aingoramba achiramba kutaura kusvika azotunga kutaura ndabvunza zvese achiramba saka akazotaura kuti ndokwandakaenda zvazvakaita ndoda kuti mugare manake mufambe manake andiro hanzi zvazvakaita vada kuti mugare manake rifambe zvakanaka zvakare rose raakunoitwa iri hanzi zvose zvaakuitwa izvi imhepo hanzi imhepo chete zvinododa kumutsunura kwete zvino ngaamborarama akadaro hanzi havasi kuda kumutakanura kana kumusunungura yezvinezvi vati aiwa ngaachimborarama akadaro iye akachikumbirawo sekuru tatambura korinyira makamuisa mubhiseika hanzi ko chiko chamakamuisa icho mubhisei musoro wacho ukurwadza ndiwo kaukapombora hanzi ndiwo wakaita cheupombwe kana kuti wakarara nemunhu asiri wako musoro wacho hausingana kutombonyarara zvinoyama kakai hanzi zvinoyamhosva wangu tinobvuma sekuru chiendaika munoripa kwamakaitira ramakaita hanzi chiendei munoripa kana kuti munonotaura nevavamakatadzira kuti zvisununguke ka vatakatadzira tikaenda tikakumbira ruregerero vakati handikwanisi regai tiende kwasekuru vanokwanisa kuti zvinoboda kuti aparari hanzi muda kuti afe here uyu aiwa sekuru ndosaka tatouya tasvika pano kumbirawo ngavarevekanwe nerebvunzo hanzi kana mune chekubvunza taurei zvenyu rekubvunza hatina zvedu but asi ivo sevanhu vatatambotaura navo pekutanga tingade takataura netakanzwanana asi kuti sawira wangu akatizinga kuda kundirova saka yakanga yahondo hanzi manga vakutoita zvekurwisana zvinoirwaika hanzi zvinochirwaika toda kuyambura pwere endai munogara pasi muise magadziko pasi mukurukure pamwe muri pamwe hanzi endei kunogara semhurika kana kuti seupa ushamwari hwenyu munotaurirana kuti zvive zvakanaka hakuna haranga inogara mumba yakadani ngaaende kumusha kwake hanzi hakuna mukadzi wekuti unogara naye akaita seuyu ngaadzokere kwaakabarwa mune bvunzo hanzi mune chekubvunza here hatina hedu chekubvunza rekaende wabvunzeni sekuru vapindure inde naya mai chii chakamakaita kuti musikuru uyu ari kutambudzika nemusoro azosvika pano panguva yanhasi inini pandakaenda kuntaura nasawira wangu tichiti tionesani sevanhu vakuru sawira wangu akaramba akanga ada kutondirova inini ono kugara pasi nekubvunza-bvunzawo nokubaya-bayawo mafoni ndakabva ndaona nginikiri yasekuru dzapasi
ndikati right katye ndimboenda ikoko ndimbonoona kuti zvinoita here. Ndagara pasi nemwana wangu mukomana ndikamuonesa mwanangu zvinhu zvakamira zvakadai asi zvatinotofanirwa kuti tiite pano kuti musha wako usimbe mukadzi wako unomuda here. Akati mhai mukadzi ndinomuda asi iye manje pandakanga ndamunyeura nezveshamwari yake hazvina kupinda maari akatofungirawo vamwe vanhu. Saka nokuda kuti musha wake ubi zvandaitaurawo tizviite pamwe chete. Zoreva ndiwo wakagadzira bwereka iwe. Ini ndakaenda kwasekuru dzapasi nemwana wangu. Ehe ndakatoenda ikoko ndobva ndabatsira mwana wangu semwana mudiki haana zvaanenge achiziva. Zvino madzoka makati regai muuye. Kwakutonzwirai vava vadzidza. Hanzi madzoka makati aregai muchiuya kawo. Timbobvunza mwanasikana nayo isahwira yemurume wako chainetsa chii chakaita kuti muchiwane muzoguma pakusvika kudanana sezvo tiri kubva mudariro. Chakanatsoitika panguva yachoga takutozviona izvozvo kuti handichambozvinzwisisi nokuti akatanga angotanga ndichiti ndisahwira chingotamba pakusahwira sisahwira murume wangu pandazotoguma anditsveterawo ndikabvuma. Chakaita kuti mvume chii iwe chizoti mukadzi wedu ungamweya wangu atondibata unondanga ndakutongomuda zvechokwadi mwewe asi vandiwaiza kuti nemurume saka chii chaizoita kuti uzochiva umwe murume. Zvino nhasi uri kufara here? Kutori neumwe futi kochii chechinetsa nhai Hanzvadzi moda kuti varume 10,000 mazvijaira kana kuwapa usikana wangu asikagoni kuita mukomana wangu anoda 2-3 zvienda. Saka zvino patasvika apa nezvamuri kuona zvamakunzwa muri kunzwa sei madzidzei ndikutongonzwa kurwadziwa kuti iye ndokuti dai zvanga zviri pandiri zvaari kunzwa iye handisiri kudai ndiri pandiri. Zvakambotanga sei? Unonzwa zvakatanga sei zvekuti arwari akangongonzwa kuti ari kunzwa musoro saka ndaifunga kuti maybe musoro ichaya sei mushure mekunge tasangana. Timodzawo asawira nhai kuti mujaya wenyu uyu azosvika palevhuru asvika chii chakaitika zvakatanga sei? Akangotanga achiti musoro wangu kurwadza saka musoro wacho hausi kana kunyarara totoisa jira nyoro kuti tombotidzikirei asi zviri kuramba musoro chete hapana chimwe chei hapana nokubaya unenge uchingobaya musoro wacho. Tichimbodzoka kuna sekuru tiri kuona kuti ndeimwe mhando yerukawo kai vatariri vangadaziva kuti izvi zvinenge zvinyatsokuitika zvokushanda sei chii chinoitika. Nhau iripo. Hanzi nyaya iripo. Iye Sawira na Sawira wake Sawira ndiye akatekaira. Hanzi Sawira wake ndiye akafamba akataiwa akati ayewa ndoda kuzvizivira ndoda kuzvionera handiro. Hanzi sandizvo here. Zvino nhau iripo kana wapomora kana wanovata nemukadzi womunhu yeyu inini nesarukawo iwo nesarukawo inde. Zvino kana ndadani kuti ndimutsunure ndinoda mose mugare pasi. Hanzi kuti vachitsunura vakuda imimi mose mugare pasi mutaure munzwanane. Tichindira mberi ipapo vanhu vazhinji vanoziva kune rukawo runozvimbisa dumbu rumwe runonzi munhu anenge achibuda majuru rumwe runonzi munhu anenge achiita makwapa makapa sewo uru rukawo rwakasiyana ngerwe dziva. Hanzi ndwerwe mudziva rukawo uru ndiyo mhaka vasingapere manake vachingoda kuti atoda kutota. Hanzi ndosaka vachigara vachida mvura pavari. Ndimi ndakariita. Hanzi ndivo vakariita ivo sekuru voga. Saka nhasi muzukuru wenyu achararama here sekuru? Vakagara pasi vakauya vose ndinovasunungura. Hanzi vakanogara pasi vakauya vari vose aiwa vanosunungurwa. Handina kuuya kuparadza ndakauya kuyambutsa. Hanzi havana kuuya kuzoparadza asi vakauya kuzoyambutsa bedzi. Vasikuru nyaya yekutaura nasekuru mukuinzwa iyi makambotaurirana here kuti jaya apore
wausekuru takataurirana Yekani. takataurirana kumbira uri ndegere mwana wakarangori ndosaka matona tasvika pano kumbira regero chete ko uyu muridzi wemukadzi angonyarara akati ziwe akati anoda muripo wakaita sei nai mujaya imbotaurawo ndiwe waishereketerwa neshamwari yapazvo chimbotiudzawo zvii zvawaiona pamudzimai wako zvakaita kuti uzobvuma kuve naamai kuti sekuru dzapasi vakadzi Hey! Ini zvaitika pamudzimai wangu ndandisinganyanywo zvione nekuti nguva dzangu zhinji ndaingowanika pamba usiku masikati ndaiwanzoenda kubasa. Saka mai vakazonditi mukadzi wako aikupa bonde here? Hanzi wairara naye here? Saka nai musikana waiti ukarara nasahwira unorara nemurume musi mumwe chete ndozvaitika waizvifambisa sei? Night shift. Zvino muchadini? Hanzi zvino muchaita seiko? Ungogoshaya magangei? Hanzi rogoshaya zvekutaura nekuda kweiko? Wachira machinira mberi? Zvisina kubuda kauti yakurwara. Alright, wambotaura kuti pane umwe anenge aripo. Hapana mumwe futi. Nyatsochitaura chipupura chaizvo nekuti murume wako inonogara pedyo naye. Kasira. Asiri uyu. Pane vamwe vaviri. Uri makore mangati nai hanzo? Gara naye pedyo. Ndoda kuti chimengu ibate. Ndinotenda tateguru. Gare. Hanzi taure henyu. Asiri uyu musavira murume wangu. Pane vamwe vaviri vanofambidzana. Vakamira sei? Varume vevanhu kana kuti vamajaya? Umwe wacho murume. Saka iwe unongochinzwa sei uchiita zvinhu zvakadai? Tonza kuti iwewe murume wako akufambidzana nemudzimai unongochinzwa sei? Ndifunga ndozvizekerera ndina. Saka apa chii chakuitika? Totongoona sekuti kana ini ndichizviita akandishona zviri right asi kuzozviitirwa manje. Vabereki vako varipi? Vanozviziva kuti uri kuno kwasekuru nhasi? Chero hanzvadzi? Asamurirana muri kwenyu? Vanhu vakutongondikandidzana ndokuda kweumwe. Wakatangara papi? Wakatanga kuziva varume wakura zvakadii? Shomani? Zvava zvafamba sei? Saka pari zvino wadanana nevarume vangani mune 25 years? Ndisandano uyu. Mazana nemazana. Hanzi vakawanda vagone kuverengeka. Mwana mese? Saka iwe unenge uchisangana naye sei? Vana vanenge wavaisa kupi? Yakaoma sekuru. Regai nditi vana kana vauya kutsvaga rugare andiro ngavawane chinyi. Hanzi regai vataura vachiti kana vana vauya vachida kutsvaga rugare tinoti aiwa rugare ngaruve mukati mavari. Inzira. Hanzi inzira bedzi. Yemhepo yakaipa. Yemhepo yakaipa. Inoda kunyadziswa. Inoda kufumurwa kana kunyadziswa. Zvinoini ndotaiwa. Hanzi vari kuti ayewa. Endai munogara pasi. Endai munogara pasi. Murangane chimwe chete. Obva mataura chinhu chimwe chete. Vane bvunzo. Hanzi mune chekubvunza here? Mapiwa mukana kana sekuru kuri kuraika? Ikoko ndokubvunza pane ane chekuda kubvunza here pamuri ipapo mose? Hanzi havana chekubvunza tateguru.
ivo basa ravo vakatoita zvino ndomutsunura. hanzi zvino nasekuru ndochimutekanura here kana ndomubvisa here kana vachikwanisa kuripa hanzi kana vachigona kuzozviripa voda muripo wakaita sei naye amai ngaatauri mukomana ari sitati angoripo 2000 zvezviright semunhu wandaiwirirana naye wanda asingazozivi kuti achazotondipindira mumba mangu kutoita murume mukadzi wangu unaiwane 2000 wangotiwanero 2000 ungotorawo mukadzi wavo ungoenda naye handona sei zvinenge zviri right vanaiwane 2000 izvo zvakwavari nokuti vanhu vane urwere ivo ndo vari pamatambudziko saka isati izozivi kuti vanoiwana here zvichira kana vachishaya zvungura kuti ivo vanenge vasingadi kusunungurwawo vanongogarawo vakadaro because semunhu andaiwirirana naye ndasingafungika kuti achandiitira zvinhu zvakaita seizvozvo because ese kana masikireti angu ndeaitomaziva iye saka pandakatonzwa izvozvo kana nanhasi mwoyo wangu vakuru vakati kuyu kutsukira kunze mukati mune masvosve hanzi vakuru vakati guru kutsukira kunze mukati mune masvosve hanzi chamunoona chakanaka zvinoreva kuti kunaka kurunako asi pane chakashatirawo regai ndimutsunure padoko hanzi regai vangomutambanudzira kana kuti vamusunungure zvishoma munoritenda here hanzi munotenda here mukaritsinura sekuru mari yatataura panapa inozobuda here zvino ndariregai hanzi sekuru vakurisiya tikukumbirawo sekuru kana nemi vasavira tikukumbirawo mutitsunurirewo mwana wangu endai munogara pasi ndode kutekaira ndau yakare hanzi chiendei munombonokurukudzana uko mudzoka nekuti tateguru hanzi vauya pane nguva vada kunozororawo ka munotidzikisirawo tinotsvaga pamataura tazvinzwa ingotaurai nawo mama semunhu unenge wakabereka hako ukaona marwadziro anoachita mwana wacho akawazonya ivo kana vachida kozokauya pano waiti ndiita sei hanzi koza makauya panapa maida kuti sekuru vadiko chakanyanya kundirwadza ndechekuti ava vakaita naro tingade takangotaurana takatopedzerana but ava vakaita naro vakutondirova saka ndakauya ndine shungu dzokuti ivo vachiona chokwadi vaakuchiona chokwadi aiwa rinotendwa endai munogara pasi iwewo marume hanzi endai kunogara pasi yeutore hanzi iwe murume yeutore ngauye iye ndiye nyakupambura ndiye anovhura mabhuruku ake nemukadzi wemunhu kana tokarara nemukadzi wemunhu hanzi kuendera kuna sekuruku sikundira padhuze pavo ngagare pasi hanzi gara ngaatore anogona kutaura here murume naisha chimbotiudzawo kuti waifambisa seya chii chakaita kuti ubaye chimwari yako mumusara taura musoro wangu kurwadza hazviti musoro wangu takurwadza hazviti kwese kana kutaura asi mainakira ukamainakirana ka maambozvifunga here zvogona kumira pakadai zviweka mambo tateguru kwanisa kuzviwa tora umpe kubva zvino nhengo yake imire kusvika zvaita hanzi kubva ezvinezvi anenge asiri murume kusvika vagadzirisa nhau dzacho inde ndo muripo wapiwa nasekuru munorinzwa heroko aiwa tiri kurinzwa sekuru harina mhaka here hanzi hazvina mhosva kana mine bvunzo mobvunza hanzi kana mune chekubvunza mochibvunza zvenyu toda kutekaira ndau yakare hanzi vada kufamba kudzokera kwavanenge vari vakazorora kumapako zvinozogadzirisika here sekuru kuti mukagara pasi munodzoka pano nekuti akauya pano ndiye aripo hanzi akauya pano ndiyeyu aripo uyu
Revai, ndoda kucheka ira. Handitaurai. Vada kuti vanozororawo ka vakuru vanenge vauya pane nguva. Saka zvasunungurwa kudai musoro uchanyarara. Handina kutsunura, ndangoti mhepo imeenda parutivi, vozogara pasi, vouya ndosunura. Hanzi havana chavasunungura. Vakoti mhepo imboenda parutivi bedzi. Asi kana mhepo enda parutivi zvinoreva kuti mubvunzo wamabvunza kuti uyu achapona here. Zvinoreva kuti pamuchataurirana ina kwayaenda nekuti haina muripo yapiwa. Vane bvunzo. Mune chimwe chekubvunza zvakare. Anoreveiko? Anokurukura pano ndiani? Chikumbiro sekuru we3 days kana 4 days ndeta aitsvaga. Moringidzana ka modzoka mudare rova manake andiro. Hanzi munotaurirana mawirirana. Ndangoti muzive kuti handi mwana mudoko ndiri munhu mukuru. Hanzi vanga vachida kuti muzive kuti aewa haasi mwana munhu mukuru ane kubata kwaanoita. Aiwa vanenge vachiratidza mabasa. Inde. Aiwa tinotenda. Aiwa. Kamambo. Tateguru. Aiwa rajega ini. Aiwa ndinotenda mukuru wangu. Ndinotenda tateguru. Wonditendera vaera tembo. Hanzi aiwa tembo ndinokutendai. Inde. Kariteka ire kamanaki. Hanzi kariteka ire manake kana kuti ngazvifambe zvakanaka. Aiwa, ndinotenda sekuru. Inde. Aiwa ngavateka ire. Hanzi aiwa henyu fambai zvenyu. Zviri kunzi natateguru fambai zvenyu kana mune rimwe rekutaura kamunotaura ka. Ndori kutaurwa kana tateguru kuti aiwa ngatifambei zvedu. Saka musoro uyu uri kunyarara here? Ndo zvataurwa natateguru ka. Vakati aiwa iyi mhepo yekuti munhu atemwe nemusoro iyi ndichaisa parutivi bedzi. Handina kuibvisa ipapo. Asi makanowirirana mukushamwaridzana kwenyu ikoko. Amai veuyu naamai veuyu, uyu nashamwari wake. Munonzwanana. Kana mapedza kunzwanana makasaita ramawirirana mukati medare munomu. Zvinoreva kuti mhepo iyi haina kwaita sei kwayaenda. Mune ndikodzokera pachinhu chimwe chete ichocho. Saka zvatawirirana munomu tiri mukati medare rasengudza pasi. Ngatiende tinoita zvamaita sei zvamunenge mawirirana zvamunotaurirana mipa ushamwari hwenyu. Ndo zvamuchanotaurirana kupi? Ngavatekere vanokurukura pazhe handi rangu iro. Hanzi chete yamunotaura panze hariitwe mukati medare muno.